Sekuru Shumba naika ndiri maodzi chinhu chandatevera panapa vanhu vakaromba zvikwambo zvemaini vachirombera kuita mari dzikabuda zveshuwa vakada kubhadhara ini bvandabva nhasi bvandadzoka saka ndiri kungoti inini kuuya kwandaita ndekwekuti ngavabhadhare zvinhu zvatakapanana zvisisiri pakubhadhara kwavaida nekuda kwokuti nguva yakazorebera ivo nekuti chikwambo vakatoshandisa kudhara vakatopfuma saka vachatofanira kunge vachibhadhara chikwambo mabhadhariro anoenderana nekuromba nekuti kuromba kwagara kunozikamwa kuti hakusi right because zvikwambo zvacho zvagara zvimwe ndezvekuti ndotozvitsvaga zvimwe ndezvangu saka hapana need yekuti munhu anogona kubhadhara mari yekuti aida kubhadhara 300 panguva yacho sekuru yandikupei ini bvandazobva anofanira kubhadhara mari iri kuenderana netime iyoyo kureva kuti ndauya maodzi ndiri kuda 7000 pane munhu iye kana asina ndoda kuti ndivhure nyuchi manje dzobva dzazara dzoita basa kuratidza kuti ane mhosva bhozi mushonga ubati pasina ronda kureva kuti pane ronda saka ndonyaya iri panapa. Munhu uyu Sekuru Shumba makamurombesa here? Ndakamurombesa iye achitoziya asi airombera makomba. Muchikucherechedza kuti rari gore ripi? Ngatitaurei kuti makore pari zvino zvingatingotaurei tiisa pa4 years. Pa4 years. Zvaitika Okay, saka ndiye akakutsvagai? Munhu ndiye akatonditsvaga. Achitokuzivai kuti ndo basa renyu? Akanga anzwa mbiri nevamwe vakaita mari nekuuya kwandiri. Mobva mamupa zvamakamupa imi? Vandamupa zvandakamupa. Saka makawirirana mari? Tatakawirirana kuti iye mari yake anofanira kuisa mudare 300. Asi ndakati inini iwewe sinzi uri munhu ane gomba risina mari haufaniri kundipa 300 isati yabuda. Pandiri kukupa chikwambo mari ichanobuda 300 wondipa asi haisi kubuda 300 chete ichabuda yakawanda asi uchandipa 300 ndo yedare nekuti wagara hausati wane mari. Zvechokwadi iye akazvitenda akati sekuru mari yabuda asi inini ndandabva panzvimbo. Okay, saka akatozvibvuma akatokonfirma kuti sekuru mari yabuda? Izvokwadi. Ende mi pane mari panonyanya kusawanzika kama makatozvionawo kuti mari yafa zveshuwa? Yakanga yabuda nekuti watinaye nhasi ndiye aitova tingati semunyaya ndiye akapa kuti hawazosvika kwandiri ka ndiye akatoti sekuru vanhu venyu vada kubhadhara vakatouya kwaari vachitsvaga inini ndakanga ndisisipo asi waine 300 US iyoyo inini ndikinge ndaenda one basa nekudaidzwa nevamwe bva zvangorarira. Saka nhasi tiri kuti chii Sekuru? Tiri kuti isusu vanhu vaya vari kufanira kunge vachibhadhara zvisina iwo kudzimbwa maningi nekuti mushonga time yamaushandisa tichitarisa nhasi takuona sekuti pati wane 5 years wainawo kureva kuti kubenefita hakuna kudzoka mumashure zvatobuda pa 300 iya asi ivo havachambonyikidzwa tichatoita kuti titi imi muri kufunga sei panyaya iyi naika iwo taura kuti aiwa taakubvisa 3000 kana kuti 4000 kana 5000 kana zvaramba ndo pachavhurika nyuchi ipapo. Saka muri kureva here Sekuru Shumba kuti nhasi vakatadza kutaura zvinonzwika nyuchi dzichatobuda dzichioneka? Dziri kufanira kuoneka. Yo. Dzichinama vanhu dzichinama munhu wese. Sekuru Shumba. Dziri kunama munhu wese. Alright. Dziri kufanira kunama munhu wese. Asi mimamo rumwe chero mukapinda muchita dzacho dzenyuchi musatiza. Alright. Dzine vanhu vadziri kuruma. Okay, saka isusu hoisati rumwe? Hamurumwe. Dzichatoti potera tese. Nyangwe dzikaita sedziri kutizinganira dzichazinganira munhu wese. Asati rumwe? Hamurumwe musatiza. Dzine vanhu vadzo? Dzine vanhu vadzo. Nekuti nyuchi dzakatofa. Dzichatozomuka kana basa ratanga. Dzinotopimwa dzakafa idzi. Dzinogara dzakatofa? Kana kutodzikuya dzotobvuma kuita powder. Dzinotomuka kana dzatumwa kubasa. Nganditi inini Sekuru mandipa nyuchidzo dzakafa kudaro ndobva ndadzikuya dzato aiwa dzichamuka. Hadzichamuki. Okay. Asi dzakafa kudaro usina chavaikanganisa kana ikangotyoka gumba hazvina basa. Haina basa. Nekuti dzakaoma. Dzinomuka kubasa dzoenda kuita basa dzobva dzadzoka. Saka vamunopa dzichidzoka dzinosvikofa ndo dzirongedza. Iya
Saka vamunopa vaya munoita zvekutopima kutochera kapu. Ndotochera kapu ndopima yotozara. Okay. Ehe. Ndotokudirira mumaoko dzekuti dzakafa. Dzotosumuka dzichienda kubasa. Wow. Dzichidzoka dzouya futi dzonoungana dzatofa. Imi modzichengeta. Ndo zvatoda kuita nhasi. Yo. Right. Hama dzangu musatanga mabva. Ndine zvandichada kukuudzai mushure memaresults asekuru Shumba kuti nyuchi dzabhururuka here kwaendwa. Saka chekutanga ndakukuudzai zvenyuchi kwavaenda kwacho kuti nyuchi dzabhururuka here kana kuti mari yavo yabuda here. Ndo zvandakutokuudzai. Ngatipindei ipapapo. Mumashure macho mune masoko anokosha. Please akakukoshera usazobva usati wanzwa masoko ari mumashure meupdate iyoyi. Thank you. Right, muri yeZimbabwe makadi ndofunga mazvinzwa zvataurwa nasekuru Shumba kwanzi ndauya muodzi kutevera mari yangu yavari kuti ndakarombesa munhu. Zvino munhu wacho ane 5 years asina kundibhadhara. Saka inini pavangotaura nyaya iyoyo ndabva ndati ndoda kuvatevera sekuru Shumba ivava ndisvike ipapo chaipo pavanonga vachiitira zvinhu zvavo. Ndoda kuona nyuchi dzichisimuka. Hapana chimwe chandateverera. Ndangoteverera ndikati ndoda kuona nyuchi dzichidini. Kanoita nekungodziona dzakangomonera vanhu zvichinzi uya akazodai zvinoavingwa nenyuchi. Uya akazodai zvinoavingwa nenyuchi. Zvino pavasvika pandiri ndikati dzauya ngeno. Dzawira mutswanda hadzichanetsi kujorera. Ndakutotevera ndindozvionerawo ndega kuti nyuchi idzi dzinosimuka here uye dzinoite musimukirei chaiwo. Saka tichisvika panzvimbo sekuru Shumba chinhu chavatanga kuita vatanga kutaurirana nevanhu vaya kuti ndauya asi ndina cameraman. Ndoda kuti nyaya dzangu dzinge dzichibuda paTV. So vanhu vaya vabva varamba vakati isusu hatidi kuti nyaya dzedu dzibude paTV. Zvese zvamunoziva munhu umwe naumwe ane marights ake. Munhu wese ane marights ake. Kana munhu aramba haamanikidzwa handiti kamapfumo akati asingadi anenge asingadi handiti ka. Saka vabva vatanga kutaurirana ini ndakamira paside but ndanzwa hurukuro yacho yese nekuti ndaandiripo. So hurukuro yavo yavaita ndeyekuti shamwari ndauya kumari yangu iyai ndakakurombesa ndikakupa chikwambo. Saka vanga vari 2 murume nemukadzi. Zvinoratidza kuti mudzimai ndiye akanga ari pamberi pakuita zvinhu izvi. Murume akazongoudzwa kuzi tatodai. So murume anga achiratidza kakutobhowekana nekakutoti toda kubhadhara mari yeyi. Hazvina kunyatsotiitira zvakanaka zvataitarisira semunhu anga agara asikangodiwo futi kuromba kwacho kubvira pekutanga. So mudzimai ndobva achiswa pakona nasekuru. Mudzimai angonzi nasekuru, saka mwamuchadi nemari yangu here ndipinde mubhegi nokuti ndauya nebhegi. Ipapo ndaona achivhunduka achitya chaizvo. Vese nemurume wacho vabva vatanga kutya. Zvokusvika pakuti vamhanya vakati timbori ne$50 iri panapa. Mozodzoka after 3 weeks tinenge tawana imwe yacho. So inini manje ndabva ndadisappointwa. Why? Because ndaida kuona nyuchi. Ini ndichida kuona, ndaona ndotokuratidzai mhuri yeZimbabwe kuti ndozvataona izvi. So handina kudziona dzichidini dzichibhuruka. Asi chandaona munhu wacho anga achivatya zvisingaiti. Handizivi zvavakamboitirana kumashure. Kana paine zvimwe zvakamboitika I don't know. Ndaandisipo. Hapana anoziva. But chandaona anga achivatya. So mhuri yeZimbabwe ndisandabva panapa regai ndibve ndakuzivisai chimwe chinhu. Kune vanhu vakawanda vanoti vachida kutaura nasekuru Shumba ivava. Sezvandambotaura apa. Vanowanzoda kuti fonera. Vamwe vacho vanotofona vachiti makadii sekuru. Anoisatisa nasekuru isusu. Panapa it's a social platform. Panouya munhu wese. Ng'anga tinongoita interview. Nyangwe muroya akada kutaura ndinoroya ndichidai. Tomubudisa pano achitsanangura zvinhu zvake. Vaprofita vezvokwadi nevenhema vese vanongouya ipo pana handimazoona. So hazvireve kuti tikabudisa ng'anga, tikabudisa tsikamutanda, tikabudisa sekuru vemanjuzu, venyuchi nesu takuitawo zvenyuchi. No, handizvo.
Zvakangofanana nekuti ukaenda paZBC panobuda tsika nemagariro, Chikristu, bhora, wati ndo zvingori TV, ndo saka chinzi TV inobudisa zvinhu zvese. Saka ichibudisa zvinhu zvese hazvirevi kuti vene veTV dzacho vakuita izvozvo, no. Aiwa, isusu tiri vegospel. Kana ndikatoda kuuya kukudzidzisai panapa ndinotokudzidzisai Bhaibheri. Zvimwe zvese izvi zvinonge zvichiitwa nana sekuru izvi tinongobudisawo kuti varume vanozvida uye kuti muone vamwe zvekuti tidzidze. Anditika, so ndo zvatinoita. Ina handisi saidi iroro rana sekuru iroro. Anditika, chekupedzisira chandakabata panapa ndechekuti tiri kuparura chirongwa chekukwazisana, kwaziso pautindi TV. Tinoziva kuti mazuva anaya zvinhu zvareruka, kwane mafoni, unogona kungoisira mudiwa wako message WhatsApp, paFacebook, kana kuti text message, kana kufona whatever zvaunenge uchiita, kana email. But isu tiri kuti zvakakosha kungoti unzike sababa uchikwazisawo mhuri yako pajekerere, uzike samai uchikwazisawo mhuri yako, uzike semuroora uchikwazisawo vamwene, semukwasha uchikwazisa tezvara. Saka zvatiri kuita isusu pachirongwa chedu chatinoti kwaziso pautindi, tiri kuti isusu panhamba dzeutindi dziri padenga dzamuri kuona idzodzedzo, unongoisa WhatsApp message, usafona, usaise audio, nyora kuti ndinonzi nhingi ndiri pakati, ndiri kukwazisawo nhingi wangu nanhingi wangu nanhingi wangu. Anditika timbokwazisana. Anditika kuti zviite zvakanaka, tiite tichimhoresana, tiite tichidaro. Kukwazisana paruzhinji kunonakidza, zvinodadisa, zvine zvazvinopa. Ende wako chaiye especially vari murudo, ukakwazisa mudiwa wako pajekerere, anozvinzwa kuti ndini chaiye. Anditika, kufungira kwese kunopera. Ende zvinokubatsirawo kuti uchengeteke, kuti kana wakwazisa mudzimai wekumba kwako, ukazoda kutaimira vanhu vanoti takakuona ika muchikwazisa, makaroora imi, saka unenge watochengeteka, imba yatochengeteka. Anditika, saka senguva dzose don't forget to subscribe to our channel Utindi TV, kuti utindi ndokuti thickness kana kuti ukobvu. Shirawo kuti kana washuwa nyaya yehobvu unongomhanya paUtindi TV. Bye bye. Fear not, sin not. Wagomana, uyai muone zvaitaka television, Utindi TV yashata. Utindi TV yababa kanjanda, uyai kani muone eutaka njanda waya waita mukurumbira neUtindi TV. Hamakan komana weta makumbo zopambiswa, wasina vana vavakuwana, wasina varume vororwa nekuburikidza netelevisheni. Utende baba, nesuo tasimuka, tarirai.